Tine makorera cases 11 atakabata muHarare muno. Pa11 iwayaya 3 acho ari confirmed, zvinoreva kuti utachiona hwekorera hwakabatwa mumanyoka avo kulaboratory. Saka mungati zvii zvamaita ari kupi uye zvii zvamaita kugadzirisa dambudziko iri? So macases echolera aya takamawana kubudiriro ese ari 11 akabva mubudiriro 1 area. And zvatakaona ndezvekuti vazhinji vacho ava vanoshandisa well iri pa1 of dzimba nevava. So well iyoyo ndiyo tiri kufungidzira kuti inogona kunga iriyo ine utachiwana hwekorera. Saka zvatakaita takabva tavhara well iyoyo, uyezve tikapa mvura kune vanhu vepapa yekushandisa fona tikavapazve zvekuti vakwanise kushandisa kutrita kana kuchenesa mvura yavo yokunwa. Mungati vanhu vanowana rubatsiro kupi vakafungidzira kuti vane chirwere ichi? Tinoda kuti vanhu vaende pacliniki iri pedyo kana vachiita manyoka. Munhu wese anenge aita manyoka ngaende pacliniki iri pedyo. Pane urongwa here kuti vanhu vabaiwe nhomba dzekudzivirira chirwere chekorera? Urongwa huripo, tiri kutogadzirira kuti tidaro tichibatsirana neWHO kana kuti WHO. So urongwa huripo hwekuti unogona kuita mashoko anotevera. Kazhinji kacho isusu chese chinonzi manyoka muHarare kana munhu achirwara nemanyoka hatibhadharisi. Munhu anongoenda pacliniki ari pedyo unorapwa mahala. Masymptoms usually atinoona mune chirwere chekorera, manyoka nekurutsa ndo zvikuru zvinhu zvinowanika pakorera. Saka munhu anenge aita izvi panguva ino yekuti tiri kuziva kuti kuri kutenderera korera ngaamhanye pacliniki iri pedyo anobatsirwa. Isusu kuona kwedu ndekwekuti city of Harare haiziri prepared, haina kugadzirira kupedza dambudziko rechirwere chekorera. Chikonzero ngechekuti matambudziko akawanikwa mugore ra2008 na2009 pakafa wagari vanokwana 4027. Zvinhu zvaifanira kugadziriswa hazvina kugadziriswa, zvakafanana nemapombi ari pasi apa anofambisa masuwa neanofambisa mvura achingori sezvaari, vasiko zvino afa zvakanyanyisa zvekuti ave kuduza suwa, ave kuduza mvura, zvinoita kuti vanhu varambe vachirwara, uye kuti uwandu hwemvura iri kuendeswa kuwagari hwaderera kubva pane nguva yakaita korera yekutanga kunyangwe ya2008. Saka pari zvino tinoona kuti kanzuru haina gadziriro uye haina chidokwa-dokwa chekupedza dambudziko iri. Saka tinoona kuti zvinyorwa zvavo zvizhinji zvinotaridza kuti vari kuda kugadzirisa dambudziko iri ngezvepamapepa. Hapana chinoratidza kuti vari kuda kupedza dambudziko iri, ngekuti muchine huori uye havasi kubuditsa mashoko akazara pamusoro pezvinhu zvingaitwe kuti tigadzirise dambudziko rekorera. Hatina gadziriro yakanyanya ngekuti kunzvimbo dzinogara veruzhinji hakuna mashoko, hakuna information iri kutenderera kuti vanhu vanyatsozive zvavangaite, uye hatisi kuona vashandi veutano vachitenderera vachipa dzidziso sezvakaitika panguva yakaita crisis muna 2009. Isusu tiri kukurudzira kuti mugari kana akangofungidzira kuti ane chirwere ichi ngaaende pane veutano vari pedyo naye, ngaaende pane watungamiri vekukanzuru vari pedyo naye, uye ngaadzidzewo kusheya zvaanenge awana zvekugoverana ruzivo nevamwe vagari vari pedyo naye.